thank you very much for joining us once again on your favorite online TV, Sly Media Productions. Thank you for following us. Thank you for liking our page. What you need to do is just to click that like or follow button. Remember also to subscribe on our YouTube channel and follow us on Twitter, LinkedIn, and also on Instagram. We are also there so that you never miss some of these informative and educative program. And as you know, this is 2023. It's a season. It's a silly season. It's an election year. Igore resarudzo dzichaitika here. Aiwa regai tingomirira kunzwa kuti ndizvo zviri kuitika here. Munyaya dzezvematongerwo enyika zvakawanda zvinotanga kuitika uye zvakare kusawirirana nemamwe mapolitical parties matsva ndonguva yaanobva auya. Asi iye zvino izvi regai tiende kubato reMDCT kana kuti MDCA. Hatizivi kuti zita ravari kunyanyoshandisa nderipi, asi sezvo iri nguva yesarudzo. Nyaya dzakawanda dziri kuitika kubato reMDCT rinotungamirirwa navaDouglas Togara sei Monzora. Vamwe vari kuti utungamiri hwavo hatihufarire, vamwe vari kuti aiwa ndiye presidential candidate wedu. Masvondo kana kuti mwedzi yapfuura makanzwa zvakare kuti bato ravo rakaita congress, asi kucongress ikoko yakanga iri mvonga mupopoto. Asi nyaya yatutaura nezvayo pazuva ranhasi inyaya yemawelfare yemaworkers. Avo maworkers ari kutsutsumwa kuna vaDouglas vachitivo VaMwonzora hamusi kutipa mari dzedu, uyewo zvakare vasvika Hanzi pakunongedzerana pfuti kana kuti pakuchichidzirana kuti iwewe ndinokupfuura ukaramba uchitaura kuti inini ndiri kuda mari yangu. Regai tinzwe kubva kuna Machera. Mutando Machera, makadi mukoma? Makadi mukoma tafumanei? Aiwa ini ndiri nani nemi. Wakadi upenyu? Unini wangu uri right ameno. Tiza sasa nesarudzo iyi. Anditika. Wonguva mukoma tafumanei ndine chinyito zvombe. Ndoitwa Mutanduka Machera. Ndini ndandiri chief security aid wa former chairman Morgan College. Ndimanga muri kandi muchiri. Ndindanga ndichiri zvangu. Asi pakazoitwa congress yekunyemba vakomishi vakabva vadzikiswa havana kuzokwanisa kuita chairman. Vakaitwawo secretary for national reconciliation and peace. Nekudaro ndakambomira ndakadaro. Nayo chaitawo ndiye kustudio kunoko mukoma tafumanei inyaya yekunyunyuta kwangu kwekuti ndave ne13 months ndisandatambira muhoro wangu. As MDCT mari inobva ku-Political Parties Finance and Act. Hongu tinozvitenda isi tinozvivhuma kuti mari inogona kuuya kamwe chete kana kairi pagore. Asi kana mari ichinge yauya kangaibwe munhu. Zvino mari yedu gore rakapera yese ndakapedzera kutambira ini personally musi wa11 February 2022. From there sandawana send. Mari yedu ndovimba yakazoya musi wa29 December 2022. Tikanzi muchapuwa mangwana. Vanhu vakazopuwa mari musi wa7 January. Pamboita kakunetsana kuti vanhu vapiwe bank rate yacho zvichinetsa. Inini kungoti ndasiya foni yangu iri pachaji. Ndakuratidzai ndakapuwa mari $200 musi wa15 January. Ndobva ndanetsikana 2023. Apa mushure mekunge ndapedza kutambira pagore rakapfuura. Ndaitarisirawo mari yekutiwo ndiri kuwana 3,800 to 9,800. Why ndichidaro? Nekuti ndaishanda sadriver wakomichi, sabodyguard rakomichi. Initially ndichipinda this contract yakomichi ndanga ndiri bodyguard rake. Taive nadriver wedu ainzi Sydney Chisi. Asi nekudaro akazomiswa basa. Vakomichi havana kufara nezvanga zvaitika. Vakati for now because tiri kuenda musarudzo iwo wakushanda both jobs, sabodyguard and a driver. Zvinhu zvakawirirana. Kureva ndaifanira kutambira double salary. But VaMwonzora navo havana kubvuma kuti nditambire mari iyoyo. Kusvika tazoita meeting vakati aiwa mari yako tichakupa. So ndaitarisirawo mari iyoyo. Asi musi wa15 makaita meeting navaMwonzora iva. VaMwonzora navakomichi nditi handisi kupuwa mari, ndikupuwa mari yepay imwe chete for the past 3 years. Zvanzaya mari yako tichakupa because kusenza that was agreed. Handisina problem. Ngati pata haina mari. Chakazondigumbura ndechekuti musi wa15 January ndakasirwa 295,000 mubank yeBC account yangu. Yanga iri mandi. Fortunately ndakabva ndasangana naVaMwonzora paRainbow Towers. Ndine imwe shamwari yangu kuza naye Mashumba. Kati komadhagi ko mari yandaisirwa iyi ndizvo here. Zvikanzi mfana don't complain, I'm your brother.
waifana kungondudza kuti chi mari yawaisirwa ishoma, then I was going to add. Saka eno ndikupa mari mangwana. Kada no it's okay mkoma. Tagara mangwana ndakavafonera. Ndikangoti in short kubva musi wa 16 January. Tanga chikomeketa every day. Komkoma vari kuziva ndiri kukwekwe, mira mangwana. Ndazoenda kuchechi, mira mangwana. Ndazoenda kurufu. Ndichingotsanangura. My last message kuna mkoma Dagi wanga uri musi wa 10 February. Vana vati mukoma ndofunga zvanyanya. I think unyara tatadza. Ini ndakuenda kupress. Zvikanzi ukaenda kupress ndokwachapuwa mari yako kupress. Ndikati ini ndasvika time yekuti kundipa mari kana kusandipa. Chero ndatsanangura ruzhinji ruziya. Because you are saying that the government in waiting. To my surprise, vatsvangirai patakafamba navo isi kubva 2000 kusangano chifomwa. Vatsvangirai vakastora 20% nekuti vanga vasina kwavanoshanda. Taita sura semutungamiri wedu akatora 20% anoona chinomubatsirawo. Saka vatsvangirai tora mari. Pakafa vatsvangirai, president Chamisa vakauya. Vakasvika vakati 20% handitore because ndine law firm yangu ndinosita zvakare muparliament. Handina need mari ngaende kuvashandi nemaprojects eparty. Zvikadaro pakauya musangano wanetsana pakapinda Dr. Kupe. Vakatara the same. Ndaifambidzana namashumba netimu yaona naRaisia. Vakati ina handitore 20% because mari tine mari dzemapolling agents and so forth. Saka ndikatora zviti ndiri muparliament handitore mari. Short 20% yaibatsira maactivities eparty. Pakapinda mukuru uyu anonzi MuN'anga. Achingopinda chinhu chakatanga kusaina ndovimba 20% yewelfare yake. Handiti it's not a problem to us. Azvina mhosva kana atora mari yake sapresident. Ndiye anoziva machira anoita. But isusu vashandi tikunyunyuta kuti ko yangu chindipo. Kana ndakubvunza mari yangu ini ndopanotsanangura kuti I am only assisting you mari in a party. But ku party ndiye anodeclare. He is the president, he is the treasurer, he is everything in the party. Ndiye anopa everything. Saka nekudaro ndakasvika pakuita sei pakunyunyuta. Ndobva ndaita application yangu ndabatana nevashandi. Vashandi vasina kupuwa mari vanosvika kuma 17 to 24. Of course vamwe vachingoita sei vachingotya kuti hatina zvekuzoita mangwanawo. Saka ndakaita application kupolice. Ndina ndiri convener ndomhosva yandikufira iyo. Ndikati no, isusu sevashandi veMDC tiri kutane gore tisingatambire. Saka tinofanira demonstration. We believe MuN'anga akatora 20% of 435,000 converted to US dollars. Takapoera about 435 million if I'm not mistaken. Saka pa 435,000 akatora 80,000 as 20%. Ndo mari yaina yekumba. Hence we must do a demonstration kumba kwake because we believe kuti mariyo ndarudya nemhuri yake kumba kwake. So takaungana nevashandi vakati takawanda handinyarotaura mukoma mashumba vanondibatsira strike tofamba tese zuva nezuva. Vana mukoma Rice, vana Goba, vana Action vakawanda varipo asi vanonga vachinyarota sei kuti vabudikire nokuti Dhaga akangoziva wakudzingwa negreen basa. Vamanongoti tungamidza isi tikati hazvipira. Saka police turned down that application. Vakati no, mademonstrations mutown taida kuitira paharvest. Vakati mademonstrations kone zvemutown haasi kubvumidzwa. But you can go and apply ku location kunogara munhu. Saka yakatwa turn down. But nekutiwo VaMuN'anga vanozvita vanhu vanoziva ndofunga vanenge vaine connection asi havana kuziva kuti yaitwa turn down. So musi wa 16 wataida kuita demonstration kumba kwavo vakandifondera musi wa 15 February nengazoita idzo 15:37 vakandithreatena vakati mutando kwamachera nakudzanai mashumba I'm going to shoot you and tomorrow will be your last day. You are going to disappear. PaZimbabwean green panyika yeZimbabwe ndikukuuraye. Ndikati why are you killing us? Zvikanzi mukaya kumba kwangu because mukadzi wangu has to be free ari kumba. Ndikati mukoma Dhagi, my wife as well and my kids vasikona kuchikoro they need to be free vari kumba kwavo. Handitika saka kuti muite free munofanira mani pamari yangu. Saka inini with or without police clearance I am coming to your house whether I like it or not. Vakati I'm going to kill you. If I meet you I'm going to kill you. But I know it's okay. Musi wa 16 demonstration mapurisa akaswera akazara. For your own information VaMuN'anga vari kunyebera vanhu kuti machera namashumba vatumwa neCCC kuti vaite demonstration kuti vape mudhuri kuCCC. I'm not even liked na Chamisa inini. Handina na President Chamisa varita zveCC yavo. Handina kana musumu chino akafondana na vaChamisa kuti machera do a demonstration so that we can get a building. That's a lie. Vari kunyeba vachinyebera hurumende kuti ndozvikuita sei
ndo zviri kuitika kwamana avoid them inonzi demonstration because vatumwa nachamisa ngavasasvibisa zita ravachamisa. My demonstration ndeye salary yangu only, that's what I want. I even told him kuti Douglas ukanipa mari yangu inini handine nekudemonstrate against you, saka usasvibise zita rani rapresident chamisa kana ravaMuNangagwa. No, handimwe imomo, handida kutumwa nemunhu. I'm doing things with my own what pocket. Saka vanhu vakaswera mapurisa akagara kwaiva vachigadha nemasecurity epa MDC vakaswera vachimwa musombodhia. We never went there. Ndakazopa a statement kuma past 4 ndisanangura the reason why tisina kuita that demonstration it's because vanhu vanga vawandisa anonzi magunduru emutaundi anga atsvaga ekutengera musombodhia kuti kana machera namashumba asvika vorova, so hatina kuzoendako ndobva tanyarira zvedu hatina kwatakaita se kwatakaenda. So vanhu they are taking advantage of my name because mashumba ndiyakatanga nekukanganisa dhagi achiti ndipe mari yangu. Mashumba adaro machera nawo apinda vane belief manje vanhu kuti isusu tofanira kungonyuka from somewhere using these other people's names. So nezuro handitozive ndakatotiza kumba kwangu because ndine mathreats aita se awanda aida kuingwa nevanhu. I don't know kuti akaingwa here kana kuti ada kuingwa, we don't know. Douglas called me na 3 minutes past 11 in the morning akaita 1 minute 41 seconds akandiudza akati you are going to die today if I don't shoot you myself. Ndatumira mabodyguards angu of which zvimagunduru zvezve ndatumira vagunduru angu achakubata whether kumba kwako kwaunogara. I used to stay in Warren Park, ndakamuvha ndakugara kumabvuku kwese kuSouth kwese kwavanditsvaga. So my life is in danger like now because atumira vanhu. So I went on to report the matter to the police with IR number 021195 Arrest Central Police Station. So my life is in danger. All Zimbabweans, my worry is kana munhu achiti is the government in waiting. Is the government in waiting. Kana mushandi mumwe chete akabvunza 9800 then ozopuwa chitanda cheZimbabwe apuwa chitanda tomboti manesi chete they are almost 30,000. Saka nyika ichasara isina vanhu. I'm urging all Zimbabweans to vote out this person in the next general coming election. Haafanire. There is no reason to blame ZANU-PF when MuN'anga is there. Let's not vote for MuN'anga. MuN'anga must go to dustbin. As Isus Trikuti, my notification, I should ask it from the police. Whether I die today or I don't die, I am still going on a demonstration. Kumba kwa MuN'anga kune 80,000. Iko zvinezvi is waiting for another grant rikuya kuti arove 20%. Chake kungodya chete. Ever since he came into power, kana window pane repa harvest ana kubvira agadzira. Sewage is flowing there. Hapana kana mvura yekumwa. I am worried about our national chair lady vanonzi Gonyeti. Tsvangirai akafa, my lifts afa. When I went for the quotation with the commish, pakazi $13,500 kugadzira my lifts kuti tase tikwire. We do our board meetings in the 5th floor, but we are failing to do that. Hapana lift. If you look at Madam Gonyeti, munhu ari giant, avakwire, avagonokira ma steps ahead. But Dagi says everything is okay. So I'm urging all Zimbabweans to vote out this person in the next general election. Saka ndimimwana ku MDC. Yes. Marini sikakupiwa. Marano gorova. Ngati vise 20% yakatora ndeyake is entitled to that as president we party. Who said that? Animatora panga paina vatangirai vainzi vanotorwa 20% kuti ye-welfare yavo. Yakayagiriwa mustanding committee kuti munhu abatsirikanewo zvake semunhu anga asingashandi. Saka hazvina kuzona pachiita here animazoti chamisa akaramba vakati no atingatore mari ngaibatsira programs eparty. Maikupe vakati ngatibatsira programs eparty. Iye achingopinda it was debated mustanding committee and he said I take this is my welfare. Ngatiti mustanding committee yake yaano leaders it was agreed kuti anotora 20%. Yes. Ndeyake koi 80% iri kuendawo. Iro ndinetsa inini nekuti vashandi chaivo I understand that there were 58 vashandi for the whole party. If I tell you my polling agents are kuchema the demonstration yatukuita isusu this week with or without police clearance iri kusanganisira polling agents asatapuwa mari tinana vamufambisi vakaita ma candidates vakanzi itora ma polling agents anenge 10 kana 20 handiti katopa mari nyanasa wana kupuwa mari. Ma polling agents at 2018 today hana kupuwa mari, but whenever MuN'anga addresses people atinoda mari yenye ma polling agents iripo saka anongotora. Recently ndakanganwa pane ma lawyers akamirira nyaya mashumba I think munozi anozikudza naye mashumba
akarohwa pane imwe press conference yaida kuita nevana about 7 or so. Then MDC katino provide a lawyer. Provide a lawyer. I understand that's the only case yakaitwa last year kana pasina dzimwe. But Monzora Maria Pinda akanosvika akatsanangura kuti right, ma lawyers arida 100,000. 100,000. Isinoziva kuti pa 100,000 ipapo kati ma lawyers maybe ada $400. Imwe ndeyake kickback. I'm happy I heard that the acting treasurer general akapinda iko nezvi akatsanangura kuti no, I'm also a lawyer. Kana paida kubhadhura mari ngava ndinyorere kuti vakaita case iyi nemari yakati toziva kuti vakarate. So I understand mari haina kupiwa. So the next court date rakaita yamashumba, ma lawyers aifana kumirira vanhu vai ana Chisi and ana Mucheka Hanzi aifana kumirira akaramba kuya ma lawyers achiti hatina kubhadharwa mari. Vakaudza chimwe chimudhara cheku Darwin achaziva chekudarwin kuti chizomirira nyaya hachina kubhadharwa futi on that case. Chilawyer chakangobva chekumamisha handitika because my lawyers ake chaiwo haana kubhadhara. Saka mari yanenge achinyeba kuti kudu 100,000 pamwe 2,000 mari yake inenge iri kickback. That's what Monzora is doing. So in Indra, the fight will remain on as long as Mr. Uraya. So I will do all methods to defend myself. But you're right. Chinondinetsa kana kuti chatinoona isusu sevatape nawo kubato reMDC. Mashumba akabuda akareza ma issues amuri kureza. Akatorohwa, he was never supported. Metu akabuda akareza ma issues amuri kureza, he was not supported. Marara akabuda akareza ma issues amuri kuda iwaya. Munongobuda 1111 so. Mune munochike chinoita kuti mudaro akuna unity rekuratidza kuti party president edu ari kutikanganisira ngatiite so. Munongobuda 1111 hapana pamunombosapota. Because atingaze pakarwa mashumba manga muri right, ndakandiripo. Ndakuti daine question yamaita. Vanhu matsanangura vese mukomatafumane. Ndakuti ndamwari. Takazosvika pakubatana pa weekend. Okay. Kuti aiwa tikubvisa mbato redu ka. Patakatanga musangano mukomano yanga ari kupi uyu. Ndochinja mfana kuzvibvunza aivepi. Mira alright, mira ndikubvunze. Pamakatanga musangano MDC anga ari kupi? Ndamubvira ndambomuona ini. Ndimi ina ndabvira ndambomuona. Saka nawo musangano wapo manje akusvika achidzinga vanhu. For example, akadzinga vamudzuri. Andika ndipindira hangu political cycle. Andika akadzinga vamudzuri. Who is he? Anditi saka ndiri kuti takabatana pa weekend. Now we are supporting each other. I tell you from today onwards, zvezvedu zvakuenda kumberi. Asiri MDC achabuda this time. Kana ndiri nisiri MDC ndichabuda. Kana iye ari MDC achagara. This is what is happening. Mukateerera speech yavamudzuri yakatsanangura zvinhu rakapera. Vakati uyu achaenda uyu. Uyu achaenda. And for sure he is going. The demonstration we are having this week ndocharatidza kuti this is the stepping stone yekuti Monzora is now going. Ndiriya. Aiwa, muri kuzvinzwira Vashandi kana kuti mushandi webato reMDCT ari kutsutsumwa kuna party president Senator Douglas Togara Monzora. Vachitiwo hatisi kubhadharwa. Hanzi wese anenge asomudza musoro anobva aroverwa musaga kana kudzingwa mubato reMDCT. Aiwa, tiri kuti kuna vaMonzora kana mushandi uyu ari kukunyeberai pane zvese zvaataura mukana ndiwoyu. Uyai mutsanangure kuvatsigiri vebato renyu pamwe neZimbabwe kuti aiwa vanhu ava vari kunyeba mari dziri kufambiswa zvakadai so. Vakawanda munomuziva kudzanai mashumba nerimwe remazuva akange ati regai ndinotaurira kuvatape nhau ndichinyunyuta zviri kuitika mubato ravo reMDCT asi hazvina kuzofamba saizvozvo. Kwakabva kwauyawo mamwe maactivist vatsigiri vebato iroro vakatanga kumurwisa. Izvo makazviona. Nhasi auya regai tinzwe kuti mari yake nezvinyunyuto zvake zvaaida kutaura musi uyu zvakazogadziriswa here. Vamashumba makadi tiri makadi mukoma Robert Afmane makazopiwa here mari yenyu zvakafamba sei? Kubva paya pandakaita press conference yangu ndikazopiwa zita ramadunhurwa rekuti batai mukomana uyu. I won a labor case kumakombe ndikanzi vandibhadhara 7,600. Saka ndahwina nyaya yekumakombe ndakagara pasi nawa Douglas Monzora iwo mbune wakanditi no wamashumba ngatisege kuramba tirwisana tichakubhadhara mari yenyu kana government grant rawo. Pakaya government grant rawo ya hapana chakafamba. Pasina chakafamba ukwaida kuti delay kuti nini madays angu ekulabor court asafamba. Saka ma lawyers angu akaita inonzi condonation yokukumbira dare kuti pane zvangachiitika.
saka zvadaro dare rakatambira kuti nyaya yangu ifana yangu ichinzwa ku labor court saka ku labor court ndangomirira confirmation ye case yangu yakaitwa na labor officer kuti wandipe mari yangu kana wasina kundipa mari yangu said ndichabata motikari kana one of the buildings pa Harvest House but nyeri ne motere but inna ndisi ku MDC legally ndiri ku MDC but politically ndiri ku Triple C makajamba shipi kana nditi legally ndikutara kuti Triple C haina kubvira MDC haina kubvira ita hearing neni chiti mashumba takudzinga basa kana chiti politically ina ndichaende zvimusangano zvavamwonzora mazero inini ndakuenda kwa Triple C kwa chamisa ndiyo munhu ari kudiwa nowani nokuti wamwonzora vainyepera kuti ini ndi constitutionalist iwo asiri constitutionalist wakaita zvakawanda zvekutyora bumbiro romutemo wachiapoinda mavice president wachiita chii saka takaona kuti aiwaka wachamisa is the right person ndokwandari politically but in terms of the Labour Act chapter 28 I'm still an employee of MDCT. Chimbotudze ndimi vashandi vaikoko pamwe ndimi nenge muri padhuze taikona muchifamba namadhamu kupi mari inofambiswa sekumbato reMDCT nyaya inonetsa mukomata kumanile kuti pana inonzi Finance and Administration Committee Finance and Administration Committee committee inoappointwa na president anenge aripo that particular time saka for now president aripo wamwonzora akaappointa committee inoenderana nezvinhu zvavanoda for example nyaya yataurwa nemumwe ambotaura kana kuti vari kutaura kuti wamwonzora vanosenzesa maloya awo eparty which is conflict of interest conflict of interest kutaura kuti iwe wamwonzora ndiye president weparty then you bring maloyers awo yoti no imi maloya ndima kuita basa saka izvozvo I think conflict of interest saka wamwonzora wanoisa mamark up kumaloyers I mean kuinvoice kuti iwo waone wachiba mari ndokubiwa kwanoita mari nenyaya yamwonzora. The second thing nokuti wamwonzora wakaisa zvigaro vanhu wavo vari mumaportfolios iwo wanoita requisition kana kuti yemari yakati but mari inosvika kuvanhu aiite seizvozvo. Tikunzwa kuti kumba kwavo kumalaw firm kwavo mapurisa anenge akangogadha chiko chiri kuitika nyaya iripo mukoma Robert Afumans. That's why tichikutaura kuti wamwonzora is ZANU-PF wamwonzora is just like a minister wamwonzora is just like a governor because there is no way in this world yokuti an opposition political party inopiwa mapurisa anoagadha pamba nokulaw firm what is that? Kurakidza kuti wamwonzora is a ZANU-PF agent which want to disturb comrade Chamisa kana kuti anyone who is in the opposition cycle. Pamwe mimo mukaapply pamwe mapurisa munogona kungochengetedzwa kumba kwenyu kana kuofisi kwenyu pamwe ikodzero dzavo pamwe vanobhadhara mapurisa zvine gwara chaizvo hazvina anozikanwa. Zvandiri kutaura ndokuti mapurisa emuZimbabwe wari biased or wari compromised. Inini ndakamhangara nyaya yangu kuna wamwonzora after ndabirwa office ndikanyora tsamba kuna head of state Mr. President MuN'anga, ndikanyora tsamba kuna commissioner of police, ndikanyora tsamba kuna minister of home affairs and heritage wakazembe ndichiti ini ndakanganiswa nawamwonzora. I have never seen action yakaitwa pamusoro penyaya. So there is no way kuti opposition, the genuine opposition ichengetedzwe negovernment of Zimbabwe. Wamwonzora is an agent of ZANU-PF. Wamwonzora is there to destabilize the opposition of this country. Structures are kuti chi MDCT 2023 takuenda ku sarutsa. Structures MDCT nokuona kwangu wese wari pasi even wari standing committee kunze kwe a little bit of people vamwe vacho handingataure because tiri court case now hapana munhu achada wamwonzora akusina ina. I think munhu atori nechance kana kuti munhu ari kudiwa. I cannot say kuti ndiri kutaura because ini ndawo Triple C politically. Wamdzuri I think is the person who can unite people. I think Wamdzuri is the person who can unite the opposition. Saka vachaunita seiko ivo vakadzingwa ku MDCT vakashedzwa zvakare kunzi dzokai kubva kuvaseneta iko.
according to the laws of this country, that's why ndakutaura kuti VaMwonzora watedzere mutemo, and VaMwonzora is using MuN'anga kuita deprive people from the opposition. Nokuti pane ruling yakabva kuno umwe judge yakati Mwonzora cannot do anything to Mdzuri and other 6 people who were suspended. Saka kana Mwonzora simba rakadzinga vaMdzuri from the parliament, there is a ruling irikuti vaMdzuri must not be fired. Ipapo, I think the Speaker of Parliament is a bit biased, or I don't know which law he was using. I did. Yes. Mamuziva kudzanai mashumba akuzikana nezita rekuti batai mukomana ari kunyunyutawo zvakare kuti aiwa kubato ratakambenge ndiri hanzi ndangosara ndave legally kuti angomirira kupiwa mari yake yaakanzi anofanira kunge achipiwa, asi politically hanzi aiwa ndaenda kune rimwe bato. Regai tinzwe kuti vaimbofamba navaDouglas Mwonzora vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana, vaifamba vachinoitei ikoko? Isusu sevatapoinawo zvimwe hatinyatsoziva zvinenge zvichiitika mune zvematongerwo enyika uyewo zvakare mune zvemapolitical party, uyewo zvakare nekuti dzimwe dzenguva mapoliticians anenge achifungei maererano nezvekuti vaendese Zimbabwe pamberi. Vamufambisi Oliver makadi tofara makadi mukubata kumai ndimi mapoliticians, ndimi tikungonzwa vanhu kubato renyu reMDCT vari kunyunyuta chino nechino, ndimi munogona kunge muri padhuze naparty president vaDouglas Mwonzora. Vanozvifambisa sei kana kuti mese imimi semapoliticians munozvifambisa sei mukubato renyu? Ya kubvira pakapinda vaDouglas Mwonzora vanhu takanyunyuta zvakanyanya, tikunyunyuta zvakanyanya nekuti MDC yakabva yachinja. MDC yataiziva kare yakabva yasiyana naizvozvi zvaakuita vaDouglas Mwonzora. Waakuabusa mapolitician, waakungodzinga vanhu semadzingira vakaita vaMdzuri, waakungotsvagira munhu anovapikisa, angovapikisa kuti zvamaita zvisi pagwaro remusangano anodzingwa navaMwonzora. Saka apa tiri kuti masenators nemamembers of parliament ari kuizvinezvi anogona kunge asisadi party president, asi vari kutya kuitwa record sezvakaitwa vaMdzuri. Vazhinji vacho kutongomirira kuti temu yavo ipere asi vakamira negumbo rimwe chete nekuti kwaMwonzora kuchagarikiki. Kureva kuti kana tangona kumaelections tichaona zvakawanda ka Mwonzora kuti temu yapera manje. Ndinoda kuzivisa ruzhinji rweZimbabwe kuti Mwonzora akaona candidate chamumirira kana pa1 constituency ane lucky, kana kuti akaona polling agent chaiye chamumirira futi ane lucky, iwo ma-MP nemasenator ariko ari kungonyengerera chete kuti chikamu chavo chipere vobva vatokanda mapfumo pasi. Ndazonzwa kuti mimi ezvezvi makutofamba netsoka, hanzi mota dzenyu dzakapararawo muchifamba, hamene kwamaendako? Inini ndakafamba chaizvo naDouglas Mwonzora. Ndine mota dzangu 3 dzakaparadzwa. 1 dzaenda kuN'anga, takandira maprovince ese dzichienda kuN'anga NeMumapositori. Ndikatomboita breakdown kubhoera ku 2 days, ndaperekedza mumwe mupositori kwaMarange, mota yangu yafa ndiri ikoko. Ndine imwe mota yakaparara paHarvest apa tichifidha bharaki, vakomana vakanga vabvuta office kuna vachamisa, yakaparara ipapo. Imwe yaigara naMerisa Gonda vachiita zveUN'anga. Saka ndo maitiro ataita, asi ndakasara ndisina ndakufamba netsoka. Uyezve ndine mari dzakawanda dzandaikumbirwa naDouglas Mwonzora. Pane paakaenda kuVic Falls akatadza kubhadhara malodges netransport yekuti adzoke, ndikatumira mari ikoko yaita 250 atakapa James namachimbidzova haina kudzoka. Akazondikumbira futi kuti mwana wangu arohwa neCovid, ndikamba 120 haina kudzoka. Pese paaifamba achienda kwaMutare achienda kupi, ndaingomupa mari achindiwimisa kuti kana grant rapinda achazondipa mari yacho, asi haana kumbondipa kana senti. Saka uri handi panyaya dzekun'anga, maita kuN'anga uniti mairwara maita sei? kuN'anga taienda kuti abudirire paIOC yatakaita, paIOC yatakaita kuti abudirire. Unyange zvake akazoriga vanhu vataita navanhu maikupe navakomishina navaMdzuri, asi taifamba kuN'anga zvichiti abudirire pane zvataita paIOC nemumapositori futi. nemumapositori.
saka yo MuN'anga mabhati yokupa makwati bhati anochi unobudirira wewe vamwe wako ava MuN'anga aiwa dzaiva dzatoita zvadzinoita nemota dzangu dzacho ndobva dzaiva dzatopumwa futi kuti zvidii nekatimboke nganga kamuswe kebhiza kaichinzwa iso kuti zvifambe saka kana nemika ndofunga mukakondesa kuti president maona kuhina kabhozi mota makatopumwa nezvese mu handisina ndaamuromba kupesa dzakava dzaparadzwa nepati yeMDC ndaakufamba netsoka saka alright urongwa hwenyu uri papi kuti murikavhewo mari dzenyu dzamataura idzi kuti maibatsira Douglas Monzora ndakataura naVaDouglas Monzora kwenguva yakareba tikasangana nzvimbo dzinenge 3 vachindivimbisa nhema izvozvi ndikafona vaDouglas Monzora havadairi foni yangu ndikafona vaDouglas Monzora vanobva vatondithreatena havachandairi zvakadii zvakanaka saka ino handina chimwe chandiri kuda asi ndiri kuda mota dzangu dzakaparadzwa naVaDouglas Monzora nemari yangu yandakadii ndakavapa handitika aiwa muri kutinzwira vaDouglas togara sei Monzora MDCT party president vashandi venyu kana kuti vamwe venyu vari kunyunyuta mukana ndiwoyu kana muchinge maona chirongwa tiridzirei runhare kana kungotexta message kuti aiwa regai ndiuye nditaure mukana uripo nguva iripo zuva riripo asipo chete ndimi uyai mutaurewo pfungwa dzenyu maererano nezvataurwa nevamwe vashandi venyu zita ndinonzi Robert Afumane ngatisangane mune mamwe maprograms